Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Winky D anga akazadza kuSunshine City kufestive. Zvaita kuti vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, vachiti mufesi uyu anodhura nekuti akauya akarova imwe bhutsu ine zvinhu zvinobaya baya inonzi Delion Spike yealmost 2000 US dollars. Zvakaita kuti vanhu votanga kucompare kuti Winky D kwake kwava kwakazara kudarika mumwewo. Vari kudedzera kuti Winky D kwake kwava kwakazara kudarika kwaJah Prayzah, because kwaJah Prayzah ZANU vakatadza kuzadza 'cause musangano wakanonoka kuendesa mabhazi kuGokwe kunotora vanhu. Ndozvikutaurwa, hanzi waJah Prayzah ndeyemisangano, mukaona kwakazara musataura zvinhu zvakawanda. Mumwe munhu auya akati kwaWinky D kwanga kwakazara zvekuti ukajamba mudenga waidzoka pasi pasisina nzvimbo yako. Mumwe munhu akati kweumwe uya waitorova chamupidigori ukasatogumana nemunhu kwemusi wa29. I'm sure ndekwaJah Prayzah kana kuti ndekwaHoly 10. Mumwe munhu akati kwaHoly 10 taitorara totorola pasi usina munhu wawaguma. Mumwe munhu akati rasta vanogona kupfeka Honda Fit, shoes, clothes, watch, but haufe wakavaona vachiposta kuti ndezvemariyo. Mumwe munhu akauya akati hanzi ndiyo mari yakanobviswa namujaya Holy 10 yekuroora iri mugumbo mavaWinky D. Mumwe munhu akati iyi unogona kuroora mukadzi waHoly 10, patosara chenji otonoitengesa fuel ye1 week yemota yaHoly 10. Mumwe munhu akati saka haimbobvaruke here kana ichidhura? Musade kutiitisa. Mumwe munhu akati kusaiza Wicknell kupfeka Aqua hake, because maAqua ase Wicknell anongoenderana nebhutsu yani yaWinky D akapfeka. Mumwe munhu akati, "I'm not going to force my son to listen to Winky D. It's either he listens or becomes homeless." Mumwe munhu akati Winky D kana akafa vigai henyu inini. So handizi guys tinoti kudii. Mumwe munhu auya akati vaWinky D delivered uyo. Mumwe uya mukunyara kutaura chokwadi because ndeweZANU PF, akaflopa. So vanhu vakataura zvinhu zvawanda zvakasiyana siyana, asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kufara vachidedza kuti ya, Winky D anopfeka zvake, haaposti posti, asi anogona kupfeka kudarika vamwe ende anozadza nzvimbo dzake kwaanoenda kwese.